vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Ndinoda kungotenda kune avo vanopotawo vachitambanudza ruoko vachibatsirawo mhuri idzo dzinenge dzichitambura, even though tisingazokwanisi kubatsira umwe neumwe anenge achiuya aine matambudziko ake, asi ndinogoda kungoti dai Mwari vakwanisa kukuropafadzai as our viewers, zvekare neavo vanotambanudza maoko avo vachibatsirawo mhuri idzo dzinenge dzichitambudzika. So mwanasikana uya akakwanisa kuzowana wheelchair yake zvekare negrocery rake, so tichange tichizouploada video racho iroro zvekare. Timu yedu yakati irimo munharaunda imomo pane vamwe sekuru vakabva vazoti ndinokumbirawo kuti munge muchizopfuurawo nepamba pangu, saka vakabva vazongotorwawo short interview. Tichange tichizobatanidzawo nevidhio racho iroro. Rekedzai tibva tapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukomanashi, inini ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Kana mava kundiposterawo nyaya yangu, please ndapota ndivigireiwo chitupa changu. Inini mukoma ndakaenda kun'anga. This was mushure mekunge ndadzingwa nemurume, izvo zvandainge ndisina kana kumbonzwisisa. Ndakati ndazoenda kuya mukoma, ndokubva ndazonzi nagogo vaya avo vainge vachindibatsira, kana uchida kuti murume wako ange achizodzoka kwauri, aiwa hazvinetsi, uyo tinomusota. Asi ndakati ndichinopinda mudare ragogo vaya ndakabva ndatya, because ndakaona kuti ivo vainge vachiita zvekushandisa glass. Saka ndakangonzwa hana yangu ichirova kuti izvi zveglass ibhowe here, but ndakabva ndati sezvo ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndapinda mudare remunhu, rekedzai ndisaita sekunge ndinoshora dare ragogo ivavo. Ndakabva ndazongogarawo pasi ndokubva ndazotanga kushandirwa nagogo vaya. Gogo vaya vakabva vati, tora glass iri unge uchitaura zvose zvaunoda kuti zvinge zvichizoitika kwauri, zvekare zvinge zvichizoitika kumurume wako. Saka ndakati ndatora glass riya mukoma, ndokubva ndazotanga kutaura ndichiti, iwe name hidden, ndokuda kuti unge uchizodzoka kwandiri, unge uchizoita murume wangu zvekare. Zvose izvo zvauri kuita zvana marwei, handisi kuda kuti zvinge zvichizoramba zvichienderera mberi. Kana zvikaramba zvichingoenderera mberi, uri kufanira kuti unge uchizoluza zvose izvo zvauinazvo, because zvose zvauinazvo wakakwanisa kuzviwana nekuda kwangu inini. Ndakakuwana usina chawainge uinacho. Now that wava nezvimari, wava kuda kutanga kundishainira, wava kuita zvemagirlfriends hobo. Saka dzoka kwandiri kana uchida upenyu hwako. Ndakati ndapedza kutaura kudaro mukoma, paglazi paya pakabva pazotanga kupfungaira hutsi ihwohwo mukoma wakapfungaira zvekuti ndakabva ndatanga kukachidzwa nehutsi huya. Then gogo vaya vakabva vati, zvaita chizukuru changu, chindipa glazi rangu. Ndokubva ndazovapa glazi riya. Vakabva vazoita mhiko dzavo dzavakaita vakatarisa nawo neglazi riya, ndokubva varisendeka zvavo padivi. Vakabva vati, zvaita mwanangu, chidzokera zvako, murume wako achazouya achizokutora. Ndokubva ndadzokera kumba. At that time ndainge ndichigara zvangu nevabereki vangu. Murume pasina kana nguva akabva azouya kwandiri. Akati auya kwandiri, ndokubva azokumbira vabereki vangu ruregerero. Vakabva vazomugadza dare, akabva azoripa, ndokubva azonditora inini nevana, tikabva tazodzoka zvedu kuHarare. Takati tadzoka kuHarare mukoma, ndokubva ndatoona kutoti pamba painge patori negirlfriend. Ndakamubvunza kuti what was the meaning of that, why ainge andishora zvekare, why ainge andijairira kusvika palevel rakadaro. Mukoma murume ndokubva atanga kuti, pari zvino mudzimai wangu, handizivi kuti ndinoda ani pakati pako naamainini vako ava vagere pano. Zvandiri kufunga ndezvekuti inini ndiri kuona sekunge kana ndikaita zvangu barika rinenge riri nani, because
zvaizvezvi handisi kukwanisa kana kumbosarudza kuti ndiri kuda ani pakati pako negirlfriend yangu. At that time ainge ava kutomuti mukadzi wangu, akabva ati kuti ndinge ndichimudzinga hazviiti because ane pamuviri, zvekare hama dzake dzakatombosvika pano, saka mune ramangwana zvinokwanisa kuzonetsa apa iye mukadzi wacho uyo ainge ava kunzi ndokuda kuti ange achizoita mukadzi wangu wechinumber 2 ainge ariwo wechidiki, saka akabva ati hama dzake dzinokwanisa kuzonetsana neni dzichiti wakatambisa mwana wangu. Akabva azondikumbira paya akanditi ndiri kukumbirawo kuti munge muchingogarisana. Ndakarwadziwa mukoma, but ndakabva ndaona kuti sezvo munhu uyu ainge atori nepamuviri, regedzai ndinge ndichingogara naye, but mumwoyo mangu ndainge ndisina kana kumbogara ndamugamuchira. Worst of all, tainge tichingogara tose mumain house imomo, because murume akabva ati kuti iye ange achienda kunogara kuboy sky zvainge zvisingaiti because kwainge kusina magetsi. Akabva ati mira titange taisa magetsi, kana tikaisa magetsi then iye anobva azoenda obva azonogara ikoko, iwewe savahosi ndiwe uchazosara uchigara mumain house. Takati takagara kudaro mukoma, ndakangogara navo kuda kwewiki, ndikabva ndanzwa kuti zvainge zvisingaiti. Pain yandainge ndiinayo yainge ichirwadza, uchiziva kuti in another room kana kuri kunze murume wako akasarudza kuti nhasi haasi kuuya kumain bedroom, ari kuenda kunorara naamainini, uchitoziva kutoti murume wako ari kutorara aina amainini vachiita zvavanenge vachiita ikoko. The pain was just too much. At that time ndakabva ndangotorana nevana vangu ndikabva ndadzokera kumusha. Murume ainge ari kubasa, ndakangobuda ndisina kana kumbogara ndaudza amainini kuti ndiri kuenda kupi. Ndadzokera kumba ndokubva ndazongonanga kumba kwagogo vaya, ndikabva ndavaudza zvose zvandainge ndakasvika ndikasangana nazvo kuHarare. Gogo vaya vakabva vati izvi ndo zvidiki muzukuru wangu, iwewe unofanira kuziva kuti nawo una gogo vako vanokwanisa kukurwira hondo dzako dzose. Gogo vaya vakabva vati dambudziko rainge riripo nderekuti zveshuwa murume wangu ongu ainge akaita musikanzwa, but achinoita misikanzwa yake mhuri yake ainge achiida, ainge achingoitawo misikanzwa iya inoitwa nevanhurume yekusagutsikana. Saka by the time yaakazoti ainge ava kusada kuramba achingodanana negirlfriend yake, then musikana uya iye akabva azoenda ndokubva azoudza amai vake kuti ainge ava kutoda kutorambwa nemurume wangu. Ndopa vakabva vazobikira murume wangu. Hanzi murume wangu iye ainge akatoita zvekutobikirwa naamai vegirlfriend yake. Umwe musi vakangomudana vachiti aifanira kuti ange achiuya kumba kwavo, izvo vainge vatomubikira kudhara. Hanzi zvavakaita vakaita zvekutora chipfeko chavo chemukati ndokubva vazochiisa pamusoro pesadza mushure mekunge vari pakura. Then stimu iya yakazoti yava kupfungaira, yainge yava kutora tsvina, then bhurugwa riya ravo rakazoti rava kutanga kudikitira. Tsvina yose iyo yainge ichipinda musadza. Murume wangu ndokamudyisirwo kacho ako kaainge akaitwa naambuya vake. Zvadaro murume wangu ndopa akabva azotanga kuona kuti ainge asisina decision, aiti kana akafunga nezvangu then mishonga iya yaibva yazotanga kushanda, asi iye mumwoyo make mhuri yake ainge achida, ndokusaka ainge akazokwanisa kukasika kudzoka achiuya kuzonditora. Gogo vaya vakabva vazoti tiri kufanira kuti tinge tichiparadza mhiko idzi dzakaiswa pamurume wako. Ndikabva ndati aiwa, itai basa renyu gogo. Gogo vaya vakabva vazondipa mimwe mishonga iyo yavakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka nayo kuHarare. Kana ndadzoka kuHarare ndaifanira kuti ndizopota ndichiimwaya pachivanze vanhu vose vasati vamuka. Ndadzoka mukoma ndakangonyepedzera sekunge zvose zvainge zviri right. Vamainini vaya ndainge ndichitosekererana navo ndichitofarawo navo, ende vanasisi vavo vaiti kana vauya kuzovaona neniwo ndaitonyepedzera sekunge ndiri munhu ari very open, asi mumwoyo ndainge ndichirwadziwa kuti saka vanhu ava vari kutoda kutoti munin'ina wavo ange achinditorera murume wangu. Manje pakati pedu panofanira kuwana anopinda muvhu 6 feet underground chaiyo. Ndainge ndisina kana
matsitsi, but on the outside I was pretending as if zvose zvainge zvitongoripo. Inini ndaiti kana dzava kuma4 ndobva ndamuka zvangu ndotanga kutenderera pachivanze ndichisasa mishonga iya mukoma. Kubva zvandakazopedza kushandisa mishonga yandainge ndakapiwa nagogo vaya, amai inini ndobva vakabva vazotanga kurwara, vakangorwara very serious, ndokubva vatoenda vakabva vaadhimitiwa. Iniwo ndakabva ndati regedzai ndimbodzokera kumusha, because kamurwariro kacho kainge kachiita amai inini kainge kachityisa. Ndadzokera kumusha, murume ndobva akabva azondifonera achinditi hanzi amai inini vainge vashaika mushure mekunge vaita miscarriage, hanzi vainge valuza ropa rainge rakawanda ndokubva vazoshaika. Amai inini vakati vashaika, ndakambogara kumusha kwenguva yakati rebei ndichitira kuti iye murume wangu nehama dzemukadzi wake vange vachizoita maprograms avo inini ndisipo. Then ndopa ndakabva ndazodzoka manje kuHarare. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakati ndiri mubhazi nevana vangu tava kutoda kutonopinda muHarare, ndopa ndakabva ndangoona kuti ko avo ndeamai ininika. Ndakavaona vachiita sekunge vainge vachikrosa tara, but vakati vakrosa tara, then a few minutes later ndokubva ndazotoona kutoti ko amai inini vainge vapinda mubhazi. Muona paya pane masteps aya ekuti kana uri mubhazi ndo paunodzika napo zvekare, kana uchida kupinda mubhazi ndo masteps aunoshandisa. Ndo pavainge vakangomira ipapo amai inini vakangonditarisa, vainge vasingabwairi, vainge vasingaiti sei. Zvino izvi mukoma zvakaitika atori masikati, ende handina kana kumbogara ndaziva kuti kunyangwe chipoko unokwanisa kutochiona masikati zuva rakacheka nyika. Ndo zvakaitika musi iwoyo mukoma. Amai inini vakati vanditarisa kudaro kwekanguva kakati rebei, ndo pavakabva vazotanga kufamba vachiuya pacho apo pandainge ndakagara. Iniwo kuti ndinge ndichikwanisa kusimuka ndainge ndisingakwanisi, ndaita sekunge munhu ainge akatorovererwa hoko. Zvadaro amai inini vakabva vangouya, kana kutaura vainge vasingakwanisi. Asi chakandivhundutsa ndechekuti ivo vakabva vazoburitsa kamwana kacheche mudumbu mavo, but kamwana aka mukoma unotoona kutoti kamwana kacho akasi kukura, like pavakaita miscarriage iyoyo vainge vaine 4 months. Saka mwana ane 4 months anenge achiri mudumbu raamai vake ndo mwana wavakadzura kubva mudumbu ravo, ndo mwana wandinopota ndichirera iyeye mukoma. Zvinhu zvekuti mukoma zvinogara zvichingondityisa, but kana iri choice handitomborina, because ndikazama kuti ndinge ndichiramba amai inini vanondirova. Dzimwe nguva ndinozotoswera ndakazvivharira mubedroom mangu, because amai inini vanenge vandirova, ende vakagara vandirova vanobva vandisiya ndakazvimba kumeso. Saka ndinenge ndichitya kuti ko vana vangu vanozondibvunza kuti ko nhai mai maita sei, kasi marohwa here nadheti, why is it makazvimba kumeso kudaro so. Saka amai inini takati tiri mubhazi kudaro, vapedza kudzura mwana wavo uyo wavakadzura mudumbu ravo, vakabva vazomuisa muhandbag rangu. Navo amai inini ndakati ndakavatarisa, ndakabva ndaona kuti saizi yekureba kwavo yainge yava kutanga kurijusika. Amai inini vakabva vazorijusika, vakabva vaita kamunhu kadiki diki kachidhoma chaiko, ndokubva vakwakuka vakabva vanopinda muhandbag mangu. Kudzamara tichizosvika muHarare tichizoburuka mukoma, ndainge ndichingonzwa kungobvunda nezvose izvo zvandainge ndaona. Takazoti tasvika kumba mukoma kuti murume ndingamuudza, ndakabva ndanzwa ndichitya kuti zvino kana ndikamuudza iye achabva azoziva kuti ndini ndakakonzeresa kuti amai inini vange vachizofa. Saka ndakabva ndati kana ndikawana mukana ndiri kufanira kuti ndinge ndichikasika ndichidzokera kumba. Ukuwo murume semunhu ainge ari pamastresses ake, ndati ndiri kuda mbodzokera kumusha. Iye akabva ati haungandisiyi ndega, because ndiri kutya kusara ndiri ndega panopamba. Tariraone kuti zimba rose iri ndosara ndiri ndoga. Apa imimi mune system yekuti kana mukagara maenda kumusha hamuzivikanwe kuti munozodzoka rini. Murume akabva ati tinotoenda tose. Takazodzokera tose kumba
kumusha kwevabereki vangu tikabva tanogara. Mukoma ndakatanga ndichati kana ndikada kunyepera kuti ndoda kumboenda kunoona hama yangu Nhingi, murume wangu ainge angori mudhuze mangu zvekuti mukana wekuti ndinge ndichienda kunoona gogo vaya ndakabva ndaushaya. Apa gogo vaya kana foni vainge vasitomborina. Ndakabva ndazodzokera nemurume tikadzoka tikauya kumba zvedu kuHarare tikatanga kugara. Ndainge ndichingoti ndichazonoona gogo vaya, asi nekufamba kwenguva gogo vaya vakazotosvika pakuzonoshaika. Kunyangwe kuvabhadhara dzimwe mari idzo dzavainge vakati ndaifanira kuti ndinge ndichizovabhadhara ndainge ndisitomborina kana kutombokwanisa kuvabhadhara. Zvadaro pandakanzwa kuti gogo vaya vainge vashaika kana kumariro kwavo handina kana kumbogara ndaitawo pfungwa dzekuti ndinge ndichienda ikoko, because zvose zviya zvainge zvakandishamisa zvandainge ndakamboona zvainge zvaita sekunge zvainge zvadzimuka. Kunyange mumba wainyatsodzwa kuti mumba umwe muri kufefetera kamhepo, ende murume wangu kundida chaiko wainge wava kunyatsokuona kuti panapa me and my husband we love each other, but rwainge rwava rudo rwainge rusiri normal, because pamishonga yose iyo yandakashandisa mishonga yacho inoita sekunge iye murume wangu ane kamwe kakutorerwa pfungwa kaakaitwa nemishonga yagogo ivavo, because sometimes now kana kuri kunzi ndikamuka ndikaramba kutamba nemwana waamainini kana vakandirova ndikatomuka ndakatozvimba kumeso, iye murume wangu akanditarisa anotoita sekunge hapana kana chaanenge achimboona. So upenyu hwakati uchingoramba uchienderera mberi. Mukoma gogo vaya vashaika, then amainini ndobva vakabva vazongotanga kungodzoka, ende madzokero avo avanoita ari very funny. Kunyange ndakakiya door remubedroom unotovaona vachitovhura door vobva vatopinda vobva vatoti nhai Gulezi, ko muri muno zvenyu? Ndatambudzwa nemwana wangu, ndaneta nekutamba naye, regedzai ndinge ndichienda kunomutora. Unotonzwa mafootsteps avo vachifamba vachienda muspare room, then vobva vazodzoka. Pavanodzoka vanenge vakabata mwana wavo iyeye uyo wavakadzura mudumbu ravo. Chinotyisa pamwana wacho mukoma, mwana uyu haararami haiti sei. Unotoona kutoti mwana uyu akafa, but vanenge vachindimanikidza kuti ndinge ndichitamba naye, ende kana zvakakwidza vanondimanikidza kuti nditambe naye zveusiku hwose. Nyaya yangu iyi mukoma ndinotoshaya kuti ndoiudza ani, because ndinonzwa ndichitya kuti kana ndikagara ndaudza vanhu vanobva vazotanga kuda kuzivisisa zvakawanda. Muri yeZimbabwe, please ndipeiwo maadvices, ndichange ndichiteverera mucomment section. Zvipoko zviriko, kana uchifungidzira kuti zvipoko hakuna, famba nenzira idzi dzandakafamba nadzo wobva waurayisa munhu woona kuti zvipoko hakuna here. Ansa yako unoiwana. Inini yangu ansa ndakaiwana, ende ndichiri kurarama ndirimo mukati mayo ansa yacho iyoyo. Apa murume wangu unotoona kutoti apa hapasisina munhu, pfungwa munhu uyu haasisina. Kana ukamuona achifamba unoti apa paita zvemurume, asi the moment yaunotanga kutaura naye dzimwe nguva ndinozotonyara, because anokwanisa kungoti kana takagara nevanhu vatinenge takagara navo tichitoita nyaya, iye dzimwe nyaya dzisingasekesi anoita kufa nekuseka. Like recently kumaarea kwatinogara pane vamwe mai vane mwana wavo akawira mumugodhi, saka takati tichiudzwawo nevavakidzani nyaya iyoyo, then murume wangu akabva atanga kutoseka zvekuti waitoona kutoti munhu uyu kukwana haasisina kana kumbokwana. Vedare ndo the second message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi right now unotoona kutoti murume wangu kana kutokwana haana kana kutokwana chaiko. Please ngatitaureiwo navo mucomment section.